Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zimu Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomana Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo izvo zvandakaita mukoma, and I feel very ashamed of the things that I did. So kugraft kwedu kwakauya vamwe manager, but manager ava ivo vanoita sort of like a supervisor, because vanongofamba vachingo supervisor isusu ma managers. So there was a time when he came and pavakauya inini ndainge ndakatarisana ne promotion, vakangosvika mukoma nekutondirakidza kuti vainge vasingandifarire apa tainge tine new software iro rataenge tichidzidzira. Zvino software iri rainge richiti netsei mukoma, ndokubva vatanga kundithreatena vakanditi if I was unable to learn this software very quickly, then he was going to give ava vanenge vachiri kubva kuma universities ava vanoziva technology the opportunity. Iniwo nezera rangu mukoma ndiri munhu wekutoti ndava kutonotarisana nepenjini, but ndichiri nevana vachiri kutoenda kuuniversity, ndikabva ndati zvino murume uyu ari kuda kundiitira moyo wakadai so apa tichangobudawo futi mucovid. Ndine mamwe matambudziko andakambosangana nawo ekuti akandiburitsira mari zvekuti ndakazotosvika pakubata mari dzainge dziri kumasavings. Saka kuzonosvikawo last year, since when the lockdowns ended tichizotanga kudzoka kumabasa, ndainge ndichizama kumutsidzira masavings angu awa ndichitra kuti if anything was going to happen to me, then my kids are not going to suffer. And here I'm not even talking about my pension money, because my pension money is separate. Iyo imari yekuti kana kuri kuzonziwo ndikaretirewo nemudzimai wangu tinge tichizongokwanisa kungoramba tichisustaina the same kind of lifestyle that we have, the lifestyle that we are living currently. Saka ndakabatikana mukoma munhu achindithreatena. Ndakatanga kushanda naye murume uyu, it was in January of last year. Ndopa akauya akanzi aifanira kuti ange achingoita only 2 weeks, but munhu kana akakuvenga, kana munhu atarisana nerufu rwake, iye anozongoita zvinhu zvinoita kuti ange achizongozviurayisa. Hanzi kana museve woda nyama. Ndozvakaitika ipapo. Instead of staying 2 weeks idzo dzaainge akatemererwa kuti ange achingoti supervisor, iye akabva ati since I was showing my signs ekuti this software I was unable to know it in time, he wanted to make sure kuti asati abva pabasa pedu apa ainge achida kuva ne proper analysis yekuti ndichagona here software iri, kana kuti osia ma recommendations ekuti inini ndinge ndichizomiswa basa ndopiwa a golden handshake. But mukoma Nash, I knew kuti murume uyu was going to make sure that I was never going to receive that golden handshake. Inini nemurume uyu takazovengana zvekuti painge pava nema tensions. Ndaiti kana ndikada kupa ma future projections e company, inini ndaibva ndanzi all those things that would have presented zvinenge zvichizokosta the company even more. Mukoma ndakabva ndati pano ndoita sei. Ndakati one day ndadzokera kumusha, I was deep in thought, and mudzimai wangu akabva andibvunza kuti kokakanaka here baba vemwana mangosuwa kudaro. Ndikabva ndati zvinhu hazvina kumira zvakanaka mudzimai wangu, kubasa uko ndinokwanisa kungomiswa anytime. Ndakabva ndaudza mudzimai wangu zvose izvo zvainge zvichiitika uye nezvose izvo zvandainge ndakatarisana nazvo kubasa. Mudzimai akabva ati worry not my husband, for I know the solution to this thing. Mudzimai wangu iye akabva ati ainge achikwanisa kutsvaka vaprofita vekuti vange vachindipa munamato unoshanda kunge chivhuno, kuitira kuti ivo manager ava vange vachizongosiyana neni pose pavanenge vachida kuita noise neni vangonzwa kakungoneta. So ndikabva ndati that is wonderful my wife. Inini ndainge ndisina kana kumbogara, ndakaenda kumasowe mabvi angu awa ainge akangogwadamira Mwari, nekuti ndakangokurawo ndichingopinda mupentecostal. But mudzimai wangu akabva ati desperate times my husband calls for desperate measures. I'm sure wherever God he is going to understand, and Mwari munhu mumwe chete.
Asi he just uses different mediums kuzonosvika ndichizokonvinsiwa navadzimai vangu kuti kunyangwe tikaenda kun'anga tinenge tichingonobatsirwa zvekare naMwari, asi Mwari vanenge vachingoshandisa whole new different medium. Takatanga tichienda kumaprofita uko kwandainge ndichipiwa minamato, but ndakaishandisa minamato mukoma kusvika ndanzwa ndega kuti ya panapa ndaneta nayo minamato iyi. Motikari yangu mukoma yaigara yakazara nhombo because ndainge ndiine dzandaifanira kuti each and every day ndisati ndaburuka mumotikari kuti ndiende mubasa ndaidonedzera imwe nhombo, zvekare imwe ndaisvika ndobva ndadonedzera muofisi mangu, ende ndainge ndava kusatendedza umwe mukadzi uyo anoti cleanira kubasa kuti ange achiwa kuzoclean office yangu, because ndainge ndava kutya kuti kana kuri kunzi akazopinda muofisi akatanga kuclean obva asangana nezvitutu zvitutu zvenhombo idzo dzandainge ndichipota ndichikrasira muofisi mangu vanhu vaikwanisa kuzotaura. Saka ofisi yangu yainge yava kungogara yakalokewa pano nepapo. Ndaipota ndichitora mvura iya ndichimwaya mwaya makombiyuta ndichimwaya kumadziro ndichitira kuti mhepo idzo dzainge dzichikonzeresa kuti ndinge ndichisemewa na supervisor mhepo idzodzo dzinge dzichizotaramuka. But ndakazosvika pakudza vadzimai vangu kuti kubasa uku ndirikutoita sekunge munhu akatodira petrol mumoto, because now ndava kuitwa sekunge ndiri chanana chisina kana experience. Avo vandainge ndakatraina ndo vainge vava kuiswa kumberi kwangu. Kuzonosvika mudzimai wangu achiti tadii tangoenda kun'anga once, ende paakangonditi tadii taenda kun'anga once mukoma, ndakanzwa hana yangu ichirova kuti da. But from there on ndakabva ndazviudza kuti kufa kwemurume hunge wabudaura, ndokubva tazoenda kune imwe ng'angawo inogarawo muarea medu matinogara. Asi takaendako huri husiku tichinyaraka, sezvo tiri vanhu vanozivikanwa as maevangelist mucommunity mandinogara. Ndaitombova nenguva yekuti ndaingoti ndichingochaisa ndobva ndati sutu yangu shwe, ndobva ndatora bhaibheri rangu ndotanga kuita madoor to door visitation ndichidzidzisa vanhu shoko raMwari. Saka kwedu kunoku kwatinogara vanhu vanongonditi muvhangeri muvhangeri. Zvino kuti ndinge ndichizoonekwa ndichienda pamba peng'anga, ng'anga iyi haimbogari kure nesu kwete, you just skip two lines then over watosvikapo pamba peng'anga. Saka kuti ndinge ndichizoonekwa navadzimai vangu tichiendapo pamba apa peng'anga, ndakabva ndaona kuti zvaikwanisa kuzotinyadzisa. Zvatakaita mukoma nacho ndezvekuti takatora mazi jackets edu, aya mazi jackets anenge aine mazi heti aya, ndokubva tadriver motikari yedu mota mukoma takanoisiya somewhere else, then ndokubva tazotanga kufamba netsoka. Takazosara kuzodzoka kumaraini ekwedu, but kunze kwainge kwatosviba. Tichingotarira tarira ndokubva tazopinda pamba peng'anga iyoyo, ndikabva ndazopinzwa mudare. Ndakatanga ndichapinzwa ndiri ndoga mumatare avo sekuru ava, kuzosvika ndava kupinda nemudzimai wangu, because ivo sekuru vaitoona kutoti handitonzwisisi zvinhu izvi zvomumatare. Vakabva vati danai mudzimai wacho. Ndakatoshamisika kuti ko vadzimai wangu ingawani vanotozviziva izvi zvinoitika mumatare. Later on ndakazovabvunza vadzimai kuti ko izvi vainge vakazvidzidzirepi. Ivo vadzimai ndopa vakabva vazondiudza kuti gogo vavo vanova vainge vari amai vakabereka amai vavo, hanzi ivo vainge vari ng'anga. Saka mukukura kwavo vaipota vachiona zvose izvo zvaipota zvichitwa nagogo vavo mumatare. Saka she knew everything, the communication and how you handle yourself. Saka vadzimai vangu ndo vakazotondibatsira kutaura, because inini ndainyara kutaura kuti ndirikuda kukuvadzisa supervisor avo vainge vachindishungurudza kubasa, zvekare ndainge ndichida kuti ivo pamusana pekuti inini ndinge ndichizodzingwa, ivo ndo vaifanira kuti vange vachizodzingwa. Mudzimai wangu ndokubva azotaura nasekuru vaya. Sekuru vaya vakabva vati ko zvinogobatsireiko kuti murume uyu neuipi hwake ange achingodzingwa basa, anofanira kuti ange achitambura mani, munhu uyu ngaatambure. Kunyange zvikanzi aenda kwamupfiga nebwe, ndinoona sekunge zvakakodzera ini, nekuti haungaitirika umwe munhu
wawasvikira pabasa pake achizvishandira achizviriritira mhuri yake. Iwewe wobva wauya uchida kuragidza kuti wakangwarisa munhu uyo anofanira kuti ange achifa. Mudzimai wangu ndokubva abvumirana nazvo. Iniwo ndisingadi kuti ndinge ndichinzi ndiri gwara, ndisingadi kuzvionesa kuti ndainge ndichitya zvose izvo zvainge zvichitaurwa navo sekuru ava. Ndakabva ndangozvipa ushingi hwemunhurume ndikabva ndati hongu sekuru ndinobvumirana nazvo kuti munhu uyu ngange achifa. Sekuru vaya vakabva vati handina kukumanikidza muzukuru, ende kurakidza kuti handisi kukumanikidza, chitora tsvimbo yangu iyi unge uchiirovera pasi. Ndakabva ndagamuchidzwa tsvimbo iya yasekuru, ko iko kurema kwayainge ichiita zvishuwa sekuru ava vainge vakatakura. Ndakabva ndatora tsvimbo iya ndikabva ndairovera pasi. Pasi pakaita mutini mira mukoma kuita sekunge kwaitika earthquake. Ndokubva ndazopiwa banga zvekare randakanzi ndingi ndichigadzika pa floor. Ndokubva ndarigadzika banga iro ravakati ndo banga iro rinorwisana nevavengi vavo. Tapedza kudaro mukoma sekuru ava vakazotiti taifanira kuti tinge tichidzoka nemari, but mari iyi yataifanira kuti tinge tichidzoka yainge iri mari yainge ichi kwana kutenga mombe. Ndokubva vazotudza kuti ivo mombe dzavo dzinotangira pa $750. Ndakamboramba ramba ndikati apa tava kutosikamiwa apa, asi mudzimai wangu ndiye akandipa pressure akati ndinovimba navo sekuru ava, handiti maona kuti paya pamarovera tsvimbo pasi pasi pabva padengenyeka. Ndokuzotobvuma kwandakazoita. Takabva taenda zvekare tikabva tanotapudza kuya kuma savings kwedu kuya. Ndokubva tazotora mari iya tikabva tazodzoka nayo. Ndokubva tazopa sekuru vakabva vazoti ivo vange vachange vachizotizivisa. Mukoma ka musi pakazotumwa muzukuru wasekuru zvichinzi sekuru vari kukudai kumatare. Ndainge ndatoshanyirwawo nevamwewo vekuchurch, but vatendiwo vechidiki vainge vapfuura nekumba kwedu vainge vaine maproblems avo avainge vachisangana nawo mumereji mavo, saka vainge vachidawo kuti tinge tichivabatsira. Mukoma ndakashandisa ungwaru ipapo nekuti kuru wenganga iyi akangoti achingonopinda gate. Ndikabva ndatoshandisa hungwaru ndikabva ndatomuti gara hako pasi titange tamboita Bible study. Kapo iya yakazosara kuzobuda pamba pedu, but vainge vachitongofungidzira kuti uyu muzukuru wenganga uyu iye in secret ari kuda kutendeuka, nekuti ndo zvandakaita ipapo ndichita sekunge iye anopota achuya kwandiri in secret, nekuti zvinoitwa nasekuru vake iye haazvidi zvehunganga. Vaya vakazoti vabuda vaya vakazoti vabuda ndokubva ndazotaura nemuzukuru ndikati aiwa zvaunoona kamuzukuru wasekuru, inini ndiri munhu mukuru, hazviite kuti ndinge ndichizivikanwa ndichizivikanirwa nyaya dzangu nevana vadokodoko ava, ende unozviziva kuti kuchechi uko ndine chinzvimbo. Akabva ati hapana kana chakaipa sekuru, asi hanzi nasekuru muri kufanira kuti munge muchuya kudare. Ndipo paya patakabva tazosimuka ndokubva tazodzokera kumba kwavo sekuru ava. Takazoti tasvika pamba pavo sekuru ava ndokubva tazopinzwa mumatare avo, saka inini ndakabva ndazogamuchidzwa hupfu, but hupfu uhu wainge wakazanganiswa nefodya iyo yakanzi nemudzimai wangu ifodya yehondo. Sekuru vakabva vati ndaifanira kuti ndinge nichitora hupfu uhu kwavainge vazanganisa nefodya takatarira ndobva ndazonousiya kuofisi kwangu. Ndaifanira kunousiya kuofisi kwangu kwe 7 days, then zuva rechinumber 7 ndaifanira kuzova munhu wekupedzisira kubuda pabasa. Ndaifanira kuti ndinge nichizotora chigaba chiya icho chainge chiine fodya nehupfu. Ndobva ndazoenda ndobva ndanomira pamberi pedoor reoffice yemurume uya uyo ainge achindishungurudza achida kundidzingisa basa. Ndakabva ndazoita saizvozvo mukoma. For 7 good days ndainge ndakachengeta chigaba chiya muoffice mangu. Zuva rechinumber 7 ndokubva ndapretenda sekunge ndainge ndine macatch up angu awo andainge ndichida kuita. Ndikabva ndazosara zvangu ndichiita overtime ndichishanda ndiri pabasa. Vanhu vose vakati vakiyakiya maoffices avo ndopandakabva ndazobuda mukoma. Ndikafamba ndichitarira kuti zvishuwa ndainge ndasara ndiri ndoga. Ndakabva ndazonotora chibhodhoro chiya chainge chiine hupfu ndokubva ndafamba ndikaenda ndikanomira ndakatarisana ne
door remu office memurume uya wekundishungurudza. Ndakabva ndatanga kumutukirira ndichimuudza zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika kwaari mukomanashi. I swear to you kuti ndakati ndichiita zvinhu izvi pane dimoni randakaona. Dimoni iri rakabudamo muchibhodhoro ichocho. Dimoni iri pandakariona ndakavhunduka because rakabuda muchibhodhoro chiya chandainge ndakabata rikabva rapinda muoffice yemurume uya uya. Rakabva rabuda zvekare rikati hauna kundiudza kuti urikuda kuti ange achizofa nei. Sezvo ndainge ndiri pakati pekutya ndakabva ndati ngangorwara neTB kusvika afa. Dimoni riya rikabva rati zvakanaka ndo zvandichange ndichizoita mukoma. Ava supervisor ava vakabva vazongotanga kungokosora kosora. Izvo zvainge zvaitika ndezvekuti dimoni iri rakatora hupfu hoya uho wandainge ndamwaya mwaya pado rikabva ranoisa hupfu ihoho mumapapu memurume uyo wekundishungurudza. Manager ava vaikosora zvezve zvekuti waiti uri kuoffice kwavo wainzwa vachikosora mukoma kuzvosvika vava kukosora ropa ndokubva vazono admitiwa kuchipatara vakabva vabatwa TB. Ndaitorota mukoma almost on a nightly basis. Dimoni riya richiuya kwandiri richinditi usawara zvako uyu hafi akapamuka apo parere. Mukoma supervisor ava vakasvika pakufa zvikatorova. Chipoko chavo handina kana kumbogara ndakachiona. But zvandakaitiswa nemudzimai wangu, it is a thing that I never thought kuti ndozvandichazoita. Ndinongoti kana ndikangonzwa shoko richiparidzwa, ndikangonzwa pachita sekunge panotaurwa nyaya dzekuti kune avo vane ropa ravakadeura, ndinobva ndadzwa sekunge vari kutonyeya inini. Dzimwe nguva ndinotoita sekunge ndichasimuka ndigobuda muchurch nekuda kweguilt yandiinayo. Kunyange paya patinenge tichinamata tiri muchurch, ini ndinenge ndichingofambisa malips angu, hapana kana zvandinenge ndichimbotaura. Kundingakoti kudii, I'm very sorry Mwari ndakauraya munhu. I'm very sorry Mwari ndakaenda kunganga ndikanoshoperwa. I am confused. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vamwe pavanenge vachinamata, inini ndinenge ndichingofambisa malips angu. Akomanaka pakaipa pakaipa. Asi ndo confession yavo iyo. Zvimwe zvirwere izvi zvatati tichingoti akaurawa necancer, akaurawa neTB. Hanzi dimoni rakabuda mubhodhoro randainge ndakabata. Dimoni iroro rikati ndatora hupfu hwawarasa then ndagadzika hupfu hwacho mumapapu ake. Hey, what a sad story. I can just imagine the pain yainzwikwa na supervisor. Pamwe vaitonzwa kutoti mumapapu mangu umu mune zvirimo. But it's so sad. Zvakangooma hazvo veduwe.